Manhero akanaka mhuri yeZimbabwe. Lingave lichona njani imhuri yeZimbabwe. Good evening Zimbabwe. Muchatiregerera. Tatadza kubata nguva dzatapiwa nemaadmin. Asi toda kutenda Mwari watikwanisa kuti tizomhanye tisangane pano. Tungamidza revolution pamberi ndiro dingindira or the theme yatiri kufamba nayo pachannel ino pakutsigira kwatiri kuita revolution. Isu tiri vatsigiri werevolution. Basa redu ndere kuamplifya message inenge yabva kucommand. Saka pamberi nerevolution. Kubinga ndakambotaura nezuro kuti muri kundifadza. Comrade Dubeko neshamwari dzenyu munoda kutengerwa Coca-Cola. Timi vatungamiriri weopposition wari kuandastenda nzira dzemasoja wanzwisisa kuti chinonzi revolution chi. Asi vasati wanzwisisa aiwa musanyanye kuashoropodza. Taurai zvinetsika kuruzhinji rwewanhu kuti masi inzwisise zvakanakira revolution. Macomrades, kana revolution yadeedzerwa, it means tese tinosiya zvatiri kuita toteera signal. Signal mukatadza kuibata zvakanaka, it's a do or die. Saka siyai zvatiri kuita izvo zvekuti fambe dzoke. Even wekumachechi vanozvitaura kuti fambe dzoke unoendepi. Mira panzvimbo, gara murevolution. Hakuna munhu anongouya kuzotaura zverevolution without the blessings of wakuru. Wakuru wenyika isystem. System yenyika inonzi deep state. Ndo waridzi venyika. Ndo vanodetermina kuti mamirira akaita zvinhu izvi. Vanhu vari kuti chii, zvechokwadi munhu aunzwa nevanhu anokwanisa kuenda pamberi. Vanhu munogona kuisa vatungamiriri wepolitics wamunoda wari compromised, wohwina worambwa nesystem. Zvizivei izvozvo. After an election, majority win ye-election, it doesn't mean kuti automatically you are going to be the president of Zimbabwe. Inoendeswa kusystem, wotariswa kunzi macandidates avati pawa hawana maagendas here, because system ine mafiles emunhu wese neintelligence dzese. So vari kuita zvematongerwo enyika, fambai nzira dzakajeka. The deep state yakaisa ziso pamuroi. Saka musabate basa musingaise zvido zvevanhu pamberi, muchiseva ma-self interest. Zvinoongororwa izvozvo. Ma-self interest haaendese ku-state house. So majority win ye-election haina ku-state house kwainoisa vanhu. Even kune nyika dzakaita sana America, zvingori ndizvozvo, hakuna majority win yamunoendesa vanhu ku-state house. Kunotoshandiswa system yema-electoral colleges. Saka pabatei ipapo. Deep state ndio system yakabata nyika. Hainei nema-political parties. Ma-political parties mese, whether muri ZANU, vana MDC, Triple C, muri kutsvaga basa rekuva ma-receptionist enyika. Nyika ine varidzi. Vamwe varidzi vacho ma-grade 7 sesu. Hatikwanisi kubata nyika reeconomy rekuti nyika iende kumberi. Asi we can determine kuti uyu mutengesi toti haupindi. Ndo patinoshandawo isisu ma-grade 7. Saka musazonyanye kutidzikisira nechirungu chatinotinetsa kutaura. Moti we are not important kana tasvika panyaya dzenyika. Everybody is very important. Iwewe play your role and respect others. That's why makaona kwakatumwa wakomana kuzoudza Mugabe
kuti zvakwana. And kana system yataura kuti zvakwana, hapana anoramba. Vanoenda kumachechi rwiyo urwu munoruziva. Izwi rinenge radedzerwa pakati perevolution richiti zvakwana and hakuna anoramba. Zvibatisise izvozvo. System iyi haishandise my emotions. Isisu ana comrade Saruwaka ndisu tinotsamwa because zvigananda pamwe pacho zvinotiitira zvinhu zvisingatifadzi. Nana comrade wedu ana baba mudiwa ndo vamwe vanotsamwa. Saka tinozoshatiriswa nekutambura kunenge kwaita masi because ndisu tinoswera nayo masi tichirarama upenyu hwawanorarama. We are part of them. System inotora nguva kuongorora zviri kutaurwa nevanhu kuti ndizvo here first before action. Saka ndinonzwa vanhu vanenge vachiti action zvakakosha. Ndinoziva kuti arwadzirwa neni ndarwadzirwawo action ndaitoida nezuro chaizvo. So Commander Geza vakauya vachitaura kuvanhu vakati tatsvitsa zvichemo kuvakuru. Zvoreva kuti mukaona paiswa munyai parevolution kuti afambise message from the povo side to the system, moziva kuti revolution yedu yaakufamba. Saka hapasisina reverse. Panenge paakuitwa ongororo patosetwa ecommission. Haisi nyore kudedzera revolution. Dambudziko rakaita Mnangagwa is to create a separate system to counter the state intelligence achishandisa for ED affiliate system. System ikazviongorora izvozvo and noticed kuti they are even making moves to fight our national security systems vachishandisa parallel structures avari kushandisa achinzi affiliates. Asi vachitoimpavana vachipanana mari zvigananda. They didn't know kuti system iri kuziva. Vaifungidzira kuti wese vari musystem magrade 7. Asi hondo yacho muchaiona. Zvaonekwa kuti ndo zvavari kuita. System yakashandisa inonzi intelligence 101, fight back by compliance. Magenerals vakaona achiuraiwa zvikazobatwa later. Vakatanga kubvisa makey people munyika vachinoaita maambassador. Vakuru vemaarmy generals, wana comrade Matema Danda, wana comrade Sanyatwe, wana Nyika Yeramba and others vachibviswa padyo nenyika nepovo because ava vanhu vaibatikana vakaona povo ichitambura. Ndosaka makazoona pakazodzoka wana comrade Sanyatwe action yakabva yanzi aiwa ongororai zviri kuitwa nezvigananda izvi kuti ndizvo here, nenhau yekuti macomrades aya anobatikana vakaona masi ichitambura. Waona kuti zvabatwa, they returned wana comrade Sanyatwe kuarmy uko to buy time. Vakamudzinga futi vakamuisa kusports. Haana kuramba, they complied. Inonzi intelligence 101. Asi zvese izvi system was monitoring, ichida kuona kuti zvigananda zviri kuda kumboachivha chii. Wapedza vakadzinga police boss Matanga vakaisa Mutamba. Vacomrades akazviona vakanyarara. Next vachifunga kuti vapedza kustate, they moved to the party yeZANU-PF inova ndiyo the ruling party to complete the state capture. They bought provincial chairs vakabvuma, but don't attack chairman emaprovinces. Vari kuziva signal, vari kufambirana nerevolution because dai vakaregedza kubvuma, system yanga isingakwanise kuzoita dig deeper kuti chii chaizvo choda kuachivwa naMnangagwa nezvigananda. After that, they tried to smuggle Tagwirei to the Central Committee. Ndo pakazonzi takubatai, chimiswai. Ndo pakatangira action. Pamainzwa comrade Geza paya wachiti chimirirai muone action muchanakirwa. Action yakatangira wakuda kucomplete the state capture
wakuda capture the ruling party, wachida isa ma key people avo ezvigananda mu Central Committee. Zvakamiswa izvozvo nana General Chiwenga. News idzodzo tese takadziverenga tikadzifarira. First, Chagwirei was chased away. Ndo paakatanga kubhadhara PR imwe iri kunyora kutwitter wana Mutisi to propel propaganda. Asi musavawenge makomrades aya takadzidza tese kuchirinda uko, kuMount Selinda kuchipinga uko. Hakuna mabasa. Saka kana waapproachwa unzi uya ku PR uchigona hako kunyora chirungu unomboti muri ngairarame nenhau yekuti tese takaremerwa. Asi chiripo ndechekuti kana makomrades akutaura you need to comply. Saka musavawenge vari kutumwa ku PR kunotuka makomrades. Aiwa tinenge tichivaziva tichivaona. Mabasa ari kunetsa. Isu vamwe ndisu hedu takasarudza kumira nevanhu murugare kana kuti matambudziko. ZveCentral Committee zvaramba. They move a step further after meeting yeku-Newlands. Wakatanga reshuffle to weaken the party system because wakaona kuti iri kunetsa kupenetrata. Wachitraya kuita izvozvo wakabva waenda kunobata post yaSecretary General, the most powerful post in ZANU-PF, yanga yakabatwa na Comrade Obed Mpofu. Comrade Mpofu ndopa wakabva watiza nechidhindo wakati aiwa handidi munhu anobata chigaro changu. In English, chidhindo we call it a stamp. Action iri kuenderera kumberi. Saka muchanakirwa. Pane vanhu vari kuita basa rekungoteerera ma-updates edu pano musingaise kana like. Muri kuita sei vanhu imimi? Doro hamutengi, malike hamuisi, asi revolution muri kuifarira. Isawo kana like zvinhu zvifambe zvakanaka. Well, pachedu makomrades regai tifambire mberi ni-update because pasi panyoro. Obed Mpofu aramba nemudhindo. Makomrades then send a warning to Zvigananda. Hazvisisirizvo zvakutanga kumuka mamoves. Makomrades, they are now moving. First warning iri kuti itai reshuffle yecabinet if you dare. Because kumeeting yeku-Newlands vakaita a resolution yekuti vakapedza reshuffle yeparty vakuda kuita reshuffle yecabinet. Warning number 2 iri kuti itai rescheduled reshuffle kumilitary nekupolice yamakaronga kumeeting yeku-Newlands if you dare. That's the message. Aita zvivindi zvekupindura izitungwarara akati we are ready to fight for Mnangagwa because ivo vari kutemba zviwanhu zvavanobhadhara zvekunze uko kuti zvichauya zvichivasevha. Varume regerai mutoriro nezvimwe zvese izvi. Panomhanyiwa zviri legendary. Izvezvi they are ready to sponsor the opposition any amount of money to save themselves. Wakuda manje support ye opposition kuti ivatsigire kuzvigananda because they know kuti opposition kusuramba kusumuka kwavari kuita inhau yekuti hawana mari yakatorwa naChabangu. Ndo wakaparalyze the opposition so that vanozodzoka vachiwa offer. Saka muagreement yavari kuita first demand vanzi vharai Harvest House to fix Monzora neMDC kuti tinzwe nyaya yenyu. Saka they started Zvigananda to push issue yekuvhara Harvest House. Second, waudzwa mari inodiwa kuti opposition itsigire Zvigananda. Kutwitter uko kune maaccount eopposition akaita sana Budigivi aitwa flagged neintelligence yerevolution Maskati atanga kutsigira Zvigananda. Asi pano takadzidzisana kuti murevolution tinofamba sei.
tine mitemo yatinofamba nayo nenzira dzemasoja. Teererai mitemo yese nenzira zvakanaka. Number 1, listen to one command. Number 2, mira panzvimbo usasumuke sumuke. Number 3, ziso pamuroi. Ndodaira kuti ndaneta. Pamberi nerevolution, pambiri nerevolution, pasi nezvigananda. Wese wari kutsigira revolution, receive your revolutionary blessings in the name of the people. Tinotenda.